kuti hakuna munhu akazhinji angatazviudza kuti anatsanwa vanhu nani. Mune umwe wamunoziva here? Asi moto yakanga yatorwa ndizvo rama. Handizvisivi ishe zvavari kutaura. Vanhu vese vanopenga imi ndimi correct chete. Zvavari kutaura izvizvi handizvisivi ishe. Hamuna kuenda kumba kwavo? Handina kuenda kumba kwavo. Ndakauya ndikatobva parodhi ndikaenda kuchipatara ndikadzoka. Alright, chinyararai. Roy. Amai, tichadzoka kwamuri kana paine zvimwe zvatoda kuziva. Komaloid. Mam. Tivi mauya kuzoitiresa. Nyaya iyi. Tivi mauya kuzoitiresa. Nyaya iyi. Mukatibatsira sei? Ya, ini pandakaona. Pavakaenda kumba kwana Tapiwa handipazivi ipapo. Ndakavaona vakuya kubasa nemota yaTapiwa. Yanganga inavo zvishuwa mai vake na mudzimai wake nana bhudhi vake 2 ava vanga vasipa. Imaskana tierera ikuro zviri kutaurwa nevavo hazvina kuitika. Inini kutaura chokwadi, ini ndandiri parodhi ndakakuvara ndikaenda ndikatorwa nhama dzangu ndikaenda kwamai vangu ndikanoita 2 days ndiri kwamai vangu ndikarapiswa kwete. Chamavinga kudara hapana. Kuno hatiwe kuzoona vanhu muchitamba nesu. Handiti mapaona. You will be wasting your time for nothing. Handiti mapaona. Munhu ukada kubatsirwa kana kugadzirisirwa nyaya mudara. Unenge wakamira pachokwadi. Kwete zvegodo kana chinya chekuti makatsamwisana nevanhu vakuona setsina mumaso mako kusanganisira isusu wavaviika kudaro. Hakuna zvinhu zvakadaro. Hakuna zvinhu zvakadaro. Ndiri kuti zviri kutaurwa naRoid imamai murume wawe munomuziva here paseri penyu? Hamuna here pamakasvika muri motikari yeuyo muine hanzvadzi iri kutaurwa? Aitireva mota ndiani? Handiti hanzvadziwa? Iye hanzvadzi yemudzimai waTapiwa. Iye arimo? Kuno kupedza nguva muchitaura amai takasvika paivavo pavanoshandira achitora manapukeni emwana ndokuvataura. Makasvika here nemuine mwana wenyu? So mwana wenyu is a complainant in this court. I'm going to dismiss this court case. I don't want to waste my time. Handidi kutambisa nguva. Handishande mashandisirwo aya. Handiti mapaona. Mukangonopinda pamberi pangu muchinyepa. Ari kuramba kuti haana kusvika muiri mumotikari pane vavo. Oramba imi moti takasvika muinaye. Iye ndiye complainant mudaro. Ipe juru ndombova. Ndoda why? 300. $100. Ipe juru. Ndadismisa nyaya yenyu muno mudare mangu. Moinda kwamunopungwa ndokwamunokutaura chokwadi. Murume akangondiramba zvisina kukuro zvisina kuti yangobva kwakabva yakati ina handichani. Kana munhu uchienda kudare, uchienda kudare unoudza dare mhosva yaunozora. Iwe kuudza zvekurambwa kwako. Tsanangura warambwa chazoita kuti uye kudare chii? Hatina kutukana nemurume wangu. Akangobva kwaakabva.
ndongoona nyaya yatangira pekuti mzani chakuda pano ndakazodaidai. Saka ndati ndiuye kuno kudare ndibatsirike kuti nyaya yangu inotaura nemurume uyu ndozvatingangotaura. Handitopona kurepresenta nyaya uine upenyu kwete wakatotonhora zvawakatoita zvinhu. Sununguka yasikana, sununguka. Ndiwandaiti nyaya dzakadai hausiri unofanirwa kurepresente nyaya yakadaro, inofanirwa kuuya mubereki wako, baba kana mai kana tete, whoever, kana dzaa nyaya dzekurambana. Handiti ndizvo? Chidzokorora kupa dare tinzwe kuti ukuti chii. Murume akangobva kwana mama akaya akati ndikudawo mvura yekugeza, mbana musina mvura yekugeza, mbana ndichamboenda kutauni. Adzoka kutauni akadzoka kuma4 akaya akatanga kushupana nemwana. Ashupana nemwana ndikati akomu kushupanira nemwana. Ndobva akatanga kutuwa nezvibhakini zvika ndaitotsvaga iwewe. Vanorova. Ndobva azondirowa nesimbi apa. Ndobva ndatsemuka kabhonzo kemusoro kemukati. Ndatsemuka kabhonzo kemusoro kemukati. Ndobva ndaenda kuchipatara. Pandakaenda kuchipatara mbana ndati ndisinde kwana mama. Ndobva ndanopedza 2 days. Pandakadzoka pamba ndakaona mbatya, ndakashaya madhirezi angu 5 nemidziyo yatakatenga tese ndakaishaiwa. Pamuka pasina kana mudziyo yatakatenga tese. Pandakasvika pamba ipapo midziyo yamakatenga mese yakashaikwa chii? Akashaikwa maamamiri 2 nezvekubosana makompresa nemotikari. Chipati yekurambana nanzani tapiwa wakangouya wakutanga kuita hondo nemukadzi. Mukadzi kana asingachadiwo mutano rwiswa here? Handa kuita hondo naye asi mukadzi akandisungisa ndikatoita 3 days ndiri muchitokisi. Waita sei? Ndatokuonana naye patakakuonana ndakanamurova. Ndamurowa ndatomuendesa ndatomutisoswa yautozviudza iwewe. Akabva ndisungisa ndikatoenda kuchitokisi ndakaita 3 days. Weifana kusungwa? Ndaenda kuchitokisi ndakatobudira kukoti. Pandakadzoka handambotaura ndangodzoka ndakatora hembe dzangu ndakatoenda kumba kwevabereki vamai vangu ndokwana kutogara kufa izvezvi. Vari kupi vabereki vamai vako ivavo? Vari kumba kumapiloti vasara. Pano tichitovaudza kuti marombe vanhu tichitovaudza ivo manje kutumira shoko rinononoka. Vanhu vakashata zvisingatomboita vanhu ivavo. Hatigone kuperekedzera kuuraya. Handiti wapona vakadii kukutora kuti hazviite tapiwa. Mukadzi akazvitakura unadapo. Une vana vangana? Ne1. Une 1 ane 2 years. Ndiko wakanga uchitangira nyaya yako. Ndikakuitira bepa rekushungurudzana nemwana ane 2 years. Wacho akatokudzora kukoti ikoko. Teta takaongorora kuti aiona here kuti nyaya yakamira sei. Handozvo. Uchataura shungu yopera. Mibvunzo tichakupai kuti mwoenda kuzvambarara pamusoro payo. Handiti. Ndinoda kutanga nemubereki wako iye wautaura ari kunokuakomodheta. Iwe uchisiya mudzimai wako nemwana nemimba iyi. Uri kusiya wako mudzimai pamba pako. Umwe mubereki unokutora kuti nditakuchengeta pano achiperekedzera kufa kweimwe imba. Hakuna zvinhu zvakashata saizvo. Vako vabereki varipi? Vakashaika ndichiri mudiki. Vakashaika uchiri mudiki. Ndobva wanerwa kunzi akafirwa before. Zvakatopera zvokufa kwababa vako namai vako kana vakafa vese. Handiti wapoa? Nguva yavo yekufa yakanga yakwana. Ndo mutemo nemurayiro waMwari. Handiti wapoa? Vakurera vakuyarutsa vozoda kunokuuraya manje wapa stage. Ana mbuya vako ivo zvakaipa. Ugara uchiziva kuti ivo futi dzagoini kwakaenda vabereki vako. Ivo paunonosara manje uri kunosara uri mubereki akanaka. Watotanga saizi yako iwewe une makore mangana?
Ni 22. 22 years. Kupa mwana wevanhu mimba nevana woti handichakuda. Tokutendera kunopinda musociety medu mapi kuti urarame uri munhu akadaro at 22 years. Paunonosvika 55 years dzandinadzo iyi unenge waita sei munyika? Unenge waitei? Unenge waita zvipi? 22 years watosiya mukadzi mwari akatikomborera nevana vaviri. Wakutotsvaga munotori naye izvozvi umwe wakutotsvaga kutoberekesa futi. Hatikutenderei kurarama kwakapusa kudaro mudunhu. Hatitopona. Mukadzi akatadziranwa nemurume wake munogara pasi, handiti, nevabereki ivavo vari kuakomodhetawo. Nhasi uno vangadai vari vanhu vane chokwadi chinovaka, vangadai vari pano newe. Wauya nani pano? Ndani na Bhururu anoshanda naye basa. Bhururu uchisiyana sekuru wako. Ana Bhururu avanyoka dzevanhu. Ruzo zvandutaura handichauri chitombocheu kana kukwenya musoro. Handizvo. Ukaona shamwari isingavake, handiti, hauna kwaupera. Wawana upenyu hwokuti wawana zvinhu zvokumahama miru, wawana chii, watenga mota, wadini, handiti, watenga zvinhu zvako izvozvo uine mukadzi wako. Handiti wazvinzwa? Usazowana munhu anokunyepera kuti iwe mukadzi uyu zvakazodii zvake zvikazodai zvikadii. Handiti, nyaya hombe iripo yaunofanirwa kuchengetedza. Ukaona munhu asina kukupa zano iroro, ingaa shamwari, chingave chii, vanhu ivava havana chakanaka chiri pauri. Wakaroora here mukadzi? Ndakasara. Wakaitei? Angobvisa tsvakirei kuno. Mari? Ndakabvisa $100. Unoziva zvazvinotaura? Ukanobvisa $100 zvinoziva zvinotaura chii? Zvinotaura kuti waenda kunozvibuditsa pachena kumadzitezvara kuti vakuzive kuti ndiwe nemwana wavo. Handiti? Kwewe wazonotizira kuna mbuya vako nasekuru vako, wadzokera here kuna vatezvara kunovaudza kuti ndini ndakanga ndine mwana wenyu Rebheka, nhasi Rebheka handichamuda? Inatezvara kuti ndisangana nawo, ndakatosangana nawo zvekutomanikidza mukadzi akasikadi ndivazive. Inini vanenge vaziva ndimanje. Atezvara ndakatozita zvekutoti ndakatozita nharo ndega kuti ndada kuenda noona baba ndinobvisa mari tsvakirei kunoona baba. Ndobva waita izvozvo uchiziva gati pressure wakanga uinayo iyo yakanaka. Handiti? Kuapa pawazotosangana nedambudziko iro raita kurwa nemasaizi edu munogona kurwa. Handiti? Vati kutema ukurudzire vanhu kurwa. Inonzi domestic violence. Handiti? Domestic violence inotakura munhu kuendesa kuchere. Handiti wapanzvisa? Simbi yakashanda kurovesa munhu. Hai, kuti simbi handamurwa nesimbi. Ndakangomusundidzirana ndatobuda mumba. Ndisikatodi tokona naye chizoti akasitakura, ndamusundidzirana ndabuda mumba. Kweiwewe wakadii kungofunga kuti kukonana kwatiri kuita? Unoziva kuti vanhu munorongedzesana mabhegi nekuda kwemimba idzi. Asi mbuya vako iwe nasekuru vako vatokuakomodheta. Vari kugadzirisei mbuya vako iwe nasekuru vako iwe? Ambuya nasekuru pavakazotora inauti ndakatozama. Iwe autorwe mani iwe? Inzwa ndiri kuramba, autorwe. Urikuzvizwisisa? Autorwe, une pamba pako. Unemudzimai nemwana. Ndakatotsvaka mambo wangu. Pandakakura nemukadzi ndakanga ndatotsvaga mari inoitayo 450 yokupa mukadzi wangu yekukumbira regerero. But kusaziva kuti mari yandikumba ndikumbira regerero ndo mari yakada kushandisa kuti inini anopa mapurisa kuti inini andinyudzise. Kumapurisa? Ndo zvakaitika izvozvo. Saka inini ndakatozvinobudira kuti ndakatombozambotaura. Chimbonyarara nditauri. Wamupa $400 imombe. Sorry mukadzi wangu ndakutadza. Ndo zvakaitika nayo. Izvo zvemari Hongu kana kuti kwete? Kwete. Haunopuwa mari $400? Kwete.
kunze uku kana makopinda mumisha uku pamunobva mumisha yenyu uchiti ndakuenda kumurume haisi nyore. Hakuna kufanana nekurerwa kwaungaitwe namai vako kana baba vako. Kana wangozvipira kuti ndakunoronga yangu imba, ihondo yawatotangana nayo yeupenyu. Makufamba 10 nhano wakutodududza wakuti kati kuna kwatikuenda. Hauna kupihwa here mari yekunzi sori nemurume? Wait. Imwe yacho na mari imwe yacho na $100 akatonotora kubasa ega, yakatonotora iye namai vake kubasa. Imwe yacho na 300 iyo ndo yakatora kumba kuna nagogo. Yoti kana achiramba kuti akatora mari, ndine munhu akatora mari kubasa $100 aripo ndikwanisa kufonera tomubvunza. Anotora mari iri kubasa ndisipo. Imwe yacho yakatotora kumba kuna namama ndandisipo funda ndienda kubasa. Wavaenda kumba kumaploti yena mama wake vanotora mari imwe futiwo. Andazovapa imwe nini yemumwe mangu $50, imwe 300 wangu atotora kuti. Nditoti ndakanganisira mukadzi wangu kuti ndoda kukumbira regular, asi kusatoziva kuti mari yandotombo yakutotora iyoyo ndo yachashandisa kuti nini waite ndinyoro. Uneri kwedare ndakambokurukura nyaya yako before no? Ndakaenda kukoti musana. Not to court, to criminal court, kana kuwasungwa kana kukuzi waro angazi. Ndakaenda koti iyo ndazoenda imwe koti yechitu ye-maintenance futi. Wakatoenda ku-maintenance? Saka kuno maakudei? Haina ndizivi mambo wangu ndangoonziwa ndiwe kuno. Kuno maakudei? Watoningirira. Ukuradza kuti hautorina kana chinangwa chemusha. Hautorina iwe musikana iwe. Chinangwa chemusha chaicho hautorina. Hachipo. Mune mazuva mangani maitirana mhosva yenyu? Yani 3 months. 3 months. Uyarozvinhu zvakutoro. Ine mazuva mangani? Ndoti mwedzi nehafu. Atezvara wako vari kupi? Atezvara wangu ndagara pasaidi. Ndimi? Baba, nyaya painoitika inogona kusauya pamutemo ndo zvaitana vana. Bati kuzvinzwa kwenyu kwekuti vana vatadzirana. Makazvinzwa rini? Nyaya inini yaingogara ichingotaurika yokuti varambana handina kuinzwa. Ndakatoinzwa mai manje zvotouya nemwana achiinda. Imimi vengadzimai venyu vari kutaurwa vakabereka mwana uyu uchiri mese? Aiwa. Takaseparatana. Vari wrong. Vari kupi? Ndo vanga vakagara. Ngavadzoke kudare. Vari pai anonzani? Ngane mwana. Ndimi. Iwa hamuna kunotora mari kuna gogo weuyu for $300. Hatina kana kumbotora mari. Hatina kana mari yatakambotora 400 yakutara ina nhana mari yandakaona. Ndakazvirapisa nemari yandakapiwa $20 yandakapiwa nehanzvadzi yangu. Handina kumbotora mari kumbopawe. Hatina kana mari yatakatora yavari kutaura 400 ini handina kana kuiona mumasomani. Iwe ningitapiwa dzokorora vakanotora mari kumba kwenyu nani? Akauya namama avarapa. Mai, mune zuva here mukutadzirana kwakaita vana pamakanotora mari kumba kwasekuru nambuya vako? Musore ndingangoti kurovana kwakaita vana. Isu takaenda chida unotora mwana kuti tidi timurapise. Kuti angasiyiwa parodi. Ndokubva taona kuti hatingatori mhuri yavo. Pataenda kwambuya vacho. Ndovavasvika. Ndovavati ini tapo hapo kunotaudza kuti vana vakuvadzana zvaya. Mai vacho vachangosvika pano tasati tataura nyaya. Tapo vachona hapo pano. Tikati manje isusu taida kunorapisa musikana. Uyu mukwasha taimufonera achiramba kuuya. Ndokubva tatora mwana wedu ndaiva nani azvinzira. Chinhu chinondirwadza
nditoti ndikabvunza munhu anonditsanangurira nyaya. Ndabvunza a simple question. Ndati mune zuva here zvizhinji muchatsanangura kana makuda kuzotsanangura direct kuti mutsanangura. Makaita zuva here ramakaenda kumba kwomukwasha kwambuya vake mukanotora mari kana kuti makapiwa mari zvakaitika here? Ati tapiwa kuzwana kuti ndutaura chokwadi mama munakuya makatora mari here ndisipo yamakapiwa kumba namama muchiti mudaura pesa musikana kana ndichinyepa taurai kuti ndiri kunyepa kuti munakuya kuzotora mari kumba muchiti mudaura pesa musikana. Imwe achona mukanotora kubasa kune munhu anoshanda neni kubasa ndisipo $100. hamuna here zvekubvunzwa nemukwasha? aiwa ndini namba ari kumba wacho nati vanani wakavapa mari ndivanani vakapiwa neumwe musecurity anoshanda kumatengeni zvokubasa ndikuda zvepamba kumba vakanotora kuna namama vangu. foni nhamba dzavo ndinadzo ivafoneri uisa foni yako palauni. Mwana wamwini makadi amai tine nyaya yakapiwa mugwagwa naRebecca Zhou adzimai vake. Mudzimai wake pane zuva here mukukanganisirana kwavakaita mukugwa nekudini yavakauya kumba kwamurimi vakatora mari vaiti ndei? Paishandiswa chisimba here? Hanzvadzi dzenyu dziri kupiwa? Hanzvadzi yako iri kupiwa? Dziri kupiwa? Ndiri muno mama. Ndimi here makaenda kunotora mari? Ini handisi. Pane vamwe here pasipo? Ndiwawani vamwe vadiki. Ndiri kutaura nehanzvadzi dzako. Ndinodaira ivi mama. Pari kutaurwa panapa pafoni kunzi nehanzvadzi dzake. Aripo mukomana wekupedzisira. Asi makore ake achiri mudiki tisingazoti anga ava nesimba here kupinda munyaya idzi. Amai tiri kudzoka kwamuri ka. Hanzvadzi dzai dziri ngani? Munayo here hanzvadzi ine mota? Kutapiwa dhireviwa mota nevanhu? Pandakasuka yakatora makii akapatora bhodhi rake wakaenda nemota. Aiwa hainawo yokuti vanhu vanenge vasingazive zvavo mutemo. Hatisi kuda zviri kudzikira ikoko. Mai ava hanzvadzi dzavo imimi hamuvazivi here nemazita? Ndozvandiri kuti hakuna munhu kazhinji angatazviudza kuti anatsanwa vanhu vanani. Mune umwe wamunoziva here? Asi mota yakanga yatorwa andina ndizvo here amai? Handizvizivi mushe. Handizvizivi ishe zvavari kutaura. Vanhu vese havanopenga imimi ndimi correct chete. Zvavari kutaura izvizvi handizvizivi ishe. Hamuna kuenda kumba kwavo? Handina kuenda kumba kwavo. Ndakauya ndikatobva parodi ndikaenda kuchipatara ndikadzoka. Alright, chinyararai. Right. Amai, tichadzoka kwamuri kana paine zvimwe zvatoda kuziva. Komaloid. Mama. Tivi mauya kuzoitinesa. Nyaya iyi.
ndimba wewe nesa mungatibatsira sei? Ini pandakaona pavakaenda kumba kwana Tapiwa handipazivi ipapo. Ndakavaona vakuya kubasa nemota yaTapiwa yanganga inavo zvishoma mai vake na mudzimai wake nana bhudhi vake 2 ava vanga vasipa. Imaskana tierera ikuro zvikutaura nevavo hazvina kuitika. Inini kutaura chokwadi, ini ndandiri parodhi ndakakuvara ndikaenda ndikatogwa nehama dzangu ndikaenda kwamai vangu ndikanoita 2 days ndiri kwamai vangu ndikarapiswa zvikutaurwa kwete. chamavinga kudara hapana. Kuno hatiyozoona vanhu muchitamba nesu. Handiti mapaona. You will be wasting your time for nothing. Handiti mapaona. Munhu ukada kubatsirwa kana kugadzirisirwa nyaya mudara, unenge wakamira pachokwadi, kwete zvegodo kana chinya chekuti makatsamwisana nevanhu vakuona setsina mumaso mako kusanganisira isusu wavavika kudaro. Hakuna zvinhu zvakadaro. Hakuna zvinhu zvakadaro. Ndiri kuti zviri kutaurwa naRohiti imamai murume wewe munomuziva here paseri penyu? Amuna here pamakasvika muri motikari yeuyo muine hanzvadzi iri kutaurwa? Aitira pamota ndiani? Handiti hanzvadziwa? Iye hanzvadzi yemudzimai waTapiwa. Iye arimo? Unopedza kwenu muchitaura takasvika paivavo pavanoshandira achitora manapukeni emwana ndokuvataura. Makasvika here nemuine mwana wenyu? So mwana wenyu is a complainant in this court. I'm going to dismiss this court case. I don't want to waste my time. Handidi kutandisa nguva, handishande mashandisirwo aya. Handiti mapaona. Mukangonopinda pamberi pangu muchinyepa, ari kuramba kuti haana kusvika muiri mumotikari pane vavo. Oramba imi moti takasvika muinaye. Iye ndiye complainant mudare. Ipe juru ndongova ndokuda why 300 $100 yepe juru ndadismisa nyaya yenyu muno mudare mangu moinda kwamunopungwa ndokwamunokutaura chokwadi. Handiti mapaona. Because hatina time yekutamba yatingatambise tichita munhu ungakwire motikari kwawabva wopinda mudare uchinyepera dare uchiramba nezvinhu zvawakaita kusvika pane vava nemotikari chiri bhedhi chakaipa ipapo chaungarambira kuti handina kusvika ipapo. Chese handina kusvika ipapo kwatiri manje. Hatishande tichidaro. Dismissed. Klasi mimi mataura kuti takaenda nemota zvamataura nezvataura zviruko chete. Handishande nyaya dzakadaro. Yes, that's nonsense. Hatishande da. Munoona nyaya yacho namukaitarisa. Ava havadi kuonawo baba avo munyaya dzemwana wavo. Handiti mapaona. Saka kana vakagara apa vari kuona tsvina vachisanganisira isusu, don't involve us munyaya dzakadaro. Akunotora manepa akanotora but kumba kwamai veava hatina kusvika. Ndakubvunza iwe kuti hauna here pamakanosvika muri mumotikari pane uye murume uyu ndiye witness ari kuwitnessa da. Handiti anotaura asina divi raakarerekera. Auya muno ndikamubvunza kuti uri munhu here wauri kuwitnessera? Akataura kuti no, ndiri kungowitnessa nyaya yakaitika. Ari kutaura kuti makasvika motikari ichidhiraivhwa nehanzvadzi yako. Anodhiraivha motikari isiri yake muchinhingirira. Zvese izvo zvatinei nazvo. But nyaya yandinoramba ndeyekuti autaure nesu uchiita unge utaura naTapiwa wangu uchinhingirira semurume wako. No.
Amaini, kugara kwese matatokaita takakutarisai iso tichiteerera nyaya dzenyu tiri tichitonzwa. Mabvunzo anzi kumba kwabereki wayo makasvikira mukati no. Mukanzi uku makasvika mukati no. Ezvi mauzo kuti ndakaenda. Pamba pangu tingataura zvinhu zvakapusa. Pamba pangu ndakatora tuma ningekwana zvakuda Zatoramba. Kana muide kumwe kwamunofunga kuti you can go and respect the court, muite ikoko kwamunogona kuti munonogara muchiremekedza dare. Mushande dare rakadai. Imimi uyo kana ari mwana wenyu ndimi mukazodzoka kudare muchitaura nyaya yekuti mukwasha akupei roora renyu. Kana imimi sababa muchikwanisa kutaura nemukwasha kuona kayo shamwari iwe shamwari wakadai nemwana wangu ndinoda zvakazodai pamwana wangu muchikwirira ikoko saka kutanda nevanhu vakadai